TV. Icho kwa demu ya Zimbabwe ndiri mukadiba kufamba mukadiba kufafedza kutsudzura nekufafedza ziri kuitika matima nosenyika ino. Zimbabwe ndakabata nyaya ndiri mukadiba kuenda nadzo mukadiba kufamba muri ya Zimbabwe ndakadzipakata dziriko mukaenda pa WhatsApp channel muchaona muri ya Zimbabwe masabu kuhunu wawo vamwe vakubata nekutora vakadzi vehama vari mukati menzvimbo ndinacho muri ya Zimbabwe pamurewa apa vakarovana vachiroverana murume mumwe chete vana sisi mukova KB vari kubva kuPower amai kumagunde he kumagunde jegesa musutu he kumagunde kufamba uko inzwe yecho machikata mukova KB vakanga vari vatatu vari vaviri ndokuenda kuPower vaenda kuPower wani sisi ndobva awana munhu kuenda yakumba right kusvikira nguva yekuti vakuenda vamwe sisi vasati vaona chi munhu wavo avasati vaona munhu wavo ava kuenda kumba kanzira vavirika vakuchifambidzana vese varipo 3 ane munhu wake i1 right vasvika pekuparadzana road pekuti iwe wakwenda uku uye akwenda uku zvikanzi neumwe ave akagara asina munhu uyayo hapana pasvide shamari iwo ukaitine munhu uyu munhu uyu hapana akaroora munhu apa hapana akaroorwa nyaya iri pana pandemari ndinogona kutongoenda unayo izvezvi saka pana painini ndini kuenda nemunhu naiwe zvinogodikwa ndini kuenda nemunhu apa vanhu vakamwira mani fight dzatanga kaiti fight dzatanga kuvakadzi murume anova ndiye wacho chikomba akubata vanhu kusvika panext door vamuka konei chii chamuri kuita svikanzi nevanhu kutosanganisira hanzvadzi yeumwe mukadzi aitorwa nemunhu ipapo nemukadzi umwe akatozofa uyo vana vake vakatomuka nokutanga ri padhuze nepamba kunze vana vanyu vakutanoisapo kumapasi 1 dzeusiku umwe hama yakatobuda ikadzokera mumba vavakidzani vakabuda vakadzokera mumba kati vanhu vari kubva kuPower so umwe 1 anova ndiye anga ari muridzi wechikomba akazongodonha pasi ndobva vamusiya vachingoti akudhakwa arara vanhu vachibva vaenda mukoma KB vana vakazosara kuti mama kusvika anoshidzana sekuru kuuya wanike munhu apachina munhu akafa kudhara baba Isabel akanani tatombouya pana pangana nhengi nanhengi kwakutotirwa chikomba nemukadzi vakarara zvikanzi ona izvo masiya maita izvi munhu atofa uyu so pana pesera nyaya yemukoma KB vachina matarire dzimhosva chikomba chakabuda pati mukadzi ndiye akasara chikonzero ndiye airovana nemunhu chikomba chaitobata saka nyaya ndiri kutaura mukoma KB yakatora nyaya yemedha asi vanhu vachibva kuPower vachirwira chikomba imurewa yes vanhu ava vasikana ava pavakaenda kuPower kana kuti mukufambidzana kwavo vagara vachifambidzana here kana kuti vakangosangana nsiku imweyo musi iwoyo vanotofamba vese vanogara munzvimbo imwe chete yekuti kunyange vachibva kumba vanotora nevopinda murodi voenda kuPower kana vakudzoka sezvo vakaita apa vakatodzoka rodi rimwe chete vachiti shamwari pandasvika panapa iwe kuenda kumba kwako inda kuenda kumba kwangu kureva kuti ndive munharaunda vanotozivana uye zvene kubasa vanoshanda kumwe chete saka uyu anga asina wekufadzana naye achibva aita jealous kuti mwoyo wangu hangaende nemunhu indiripo eka ndiye akazorova munhu kusvikira afa nyaya izvozvi yasvika papi yamapurisa kuti musikana ndiye akabatwa nemapurisa vakambotanga vachibatwa vese but musikana ndiye akasara ari muridzi wenyaya ko chikomba ndechekupiti ndechekwamuri wafuti imomo chinotozikanwa chine mhuri wechishanu anditi pamagolisi shopping complex icho kwadi muri yeZimbabwe rikatipesando tipe kutenda nemaoko maviri tiri mukati mekuombera muri yeZimbabwe rikandikuzivise kuti musi weFriday takange tiripo pamagolisi muri yeZimbabwe aiwa vese vanowanika ikoko kubva Chitungwiza Nyatsime South Park Hopli ndikangoti nzvimbo dzese idzodzo na aikoti aiwa vakomana ndakaona yange ichingori show 9 to 12 right asi yange yakutoda zuva rese plus pungwe takasaka nawo mukoma KB wana baba po rikiti vo icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura ziri kuitika matima anoisa nyika ino paka chiundura chekwachiundura chiri kuti kudini muri yeZimbabwe nyaya ndinei pachiundura panapa ndiye kuti kuna amai kana kuti ambuya vane makore anokwana kuita iwo 104 zana nemana
amai avo vakura zvekuti izvo muviri wavo waneta havachakwanisi kufamba havachakwanisi kumuka vatori nemunhu anovabatsira zvinhu vikasvika panguva yekuda kuti vada kuzvibatsira chikafu vanopiwa vakarara uyezve chifanana nesadza chaino vachatodya vakungodyiswa riri poriji kana kuti bota ravanodya vakarara asi mukavanzwa vachitaura muri panze munofungidzwa kuti mukapinda mukati imomo kana kuti pane munhu achabuda munoshanda achifamba nemakumbo asi ivo vakura asi pamuromo pavo pari mukati mekutaura amai vadaro izvozvoka vanhu vari kuchinja nekuvapa vana nevazukuru kuti vangabatsirika sei vachigara pamba pemwanakomana wamukuru nemuroona vari pamba ipapo asi vachigara pamba pemuroona kudaro vamwe vana vanochinja navo kuunzawo vana vavo ipapo uyezve nechikafu kuti amai vari kurwara vari pamba apa tikati vari kurwara zvakare tingariva manyepo asi nyaya kungoti varara nokuneta kuti muviri wakura ichokwadi zvadaro baba pati vakataura vaunganidza vana vavo ndinokumbira kuti muugovana panapa ndine mashoko andinoda kutaura nemi vana vangu chikonzero honai ndakura uyezve ndine shoko randinoda kutaura pano rakakura kwazvo ndinoda kuti mugoziva chikonzero mangwana handidi vanosara vachitambura nokuti nguva yangu yakuda kukwana vana vakaungana vana vachibva vashevedzana vana vashevedzana kudaro mai vakataura mashoko vachete handisi kuona kuti aripo ndiani chikonzero handikwanisi kusumudza musoro chikonzero handichakwanisi kuona but zvandotaura panapa ndezvekuti shoko randakatumira kuti vana vangu uyai pano vese mugoungana handidi kana muzukuru ndiri kuda imimi vana vangu bazi vandakabereka vana vatanhatu vakomana vana nevasikana vaviri ndinozviziva kuti hapana pandakamukodzwa kuti kune rufu kuti mwana wangu akafa kureva kuti makakwana ipapo zvikanzi makakwana here zvikanzi hongu asi pane hwana asipo chikonzero murume wake ari kunzi angaenda kubasa pamba hapana munhu anosara zvikanzi akanganisa beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down Emelio varoi havana piro mumba iwe mwana kanganisa vataura mashoko kuti mwana kanganisa ndatumira shoko rekuti mwana wese ngaasvike panzvimbo zvandaida ndezvekuti vana vasvike hazvina basa kuti kwafiwa hazvina basa kuti kwarwariwa ko inini kana izvozvo svika murume wake zvaakaenda kubasa asina kudzoka nekuti pamba hapana munhu akanzwa kuti ndafa izvezvi hauye here pano zvikanzi kudini kudanei ndomuda pano achiuya kudaro mukoma kembi zvikanzi inzwai vana vangu ndakuchikudzai nyaya yekuti ndaona matambura nokuchinjana mweya wangu wakazorora kudzera sinyama ndiyo iri kudetseka kuti ingaendesei mukandiviga ndiri zvandirizvi munopera kuenda kujere mutemo wenyika unoramba ndichiri kufema ndinoverengwa semunhu mashoko ari kubva kuna mama saka nyaya yapanapa ndeyekuti izvo inini munguva yangu yakwana but honai ndakura but inini ndine zvandakabata but kubata kwandakaita semunhu mukuru handingoendi ndoda anondiperekedza kumakuva ndoda kuperekedzwa but kuperekedzwa kwavaitaura mukoma kb vana vakaita sika vasina kunzwisisa zvakaita kuti mwana wese anga ari panzvimbo iyi atye kuunza mwana wake pamba pari kugara nokuti havana kunzwisisa shone kuti kuperekedza isusu kuperekedza ndinoda kuenda kumashopisi andi tose tofamba tichita nyaya todzoka tose kunzi ndakaperekedza kb right andiri saka ambuya vakataura vachiti ndisati ndaenda kuvafi anondiperekedza anofanira kutungamira kuvafi ndiye wandiona akatsvaira nekugadzira nzvimbo yandichaenda shoko rauraireva kuti mukoma kb kwazobvunzwa sahwira ndiye akazoudzwa kunzizo anondiperekedza anotanga kufa pandichafa inini anondiperekedza ndichaona akatogadzira panoda kunogariko asi zvandichaita ndisati ndafa pano pachasvika muchembere kana kuti sekuru vekuti muzive kuti ini ndanga ndakasimba sei vanhu vakabvunza sasahwira vana vanga vasisakwanisi kutaura naamai vana vangasakwanisi kubvunza amai vavo pamusoro pezviri kuitika chikonzero vange vave nefiya vana vanga vakutya kuti izvo mashoko ari kutaurwa naamai ekuti tivaperekedze ivo kana chinge vafa anogona kutikanganisa saka tikavabvunza unogona kungonzi kukanganisa kutaura iwewe ndiwo chandiperekedza saka vana vanga vakuti ivo vakaudzwa mashoko namai vanoudza sahwira sahwira tibvunzirewo iwewe kuti kuperekedza kuzvanzi anondiperekedza inini ndiye achatanga kufa ndisati ndafa right ndiye anonoona kwandinoenda
nepandinogara kuti pakatsvairwa here pakanaka here. Gogorda piro. Saka inini kuti muzive kuti nguva yangu yakuda kukwana pachasvika muchembere pano. Muchembere ndo pakanzi muchembere tiri kufungidzira kuti hatina mumwe muchembere watinofungira pano kudarika amai vedu nekuti vakura. Nokuti mukationa vamwe vana vachionawo vatiwe vanhu unofungira kuti vatori mukoma nomuningina naamai vachona nekuti vakura. Mukoma KB pamba apa pakaparadzana vanhu pakarumwa nokuona kuita 6 nebere paingoti vanhu vakangorivana chete bere vanhu varumwa pakarumwa nokuona kuita 6 pakarumwa nokuona 6 pakazofa vanhu vaviri pafa vanhu vaviri wekutanga akafa vanhu vakanyarara wechitundu pakazonzisahwira tibvunzirewo atichaziswi mashoko atorwa namai kuti kwakanzi kunotungamira munhu ndizvo here zvika ndizvo wangu vari kutungamira vari kuonekwa kuti havana kodzero yekundigadzirira. Vanhu 2 ava vakafa vane ukama here? Vane ukama nagogo. One atori muzukuru, one atori wekumusha kwa amai ava asi aigara pamba apa. Vakura sei vanhu ava? White anga ari muzukuru anga ane 14 years kozoita anobva kumusha kwawo aitori murume atoriwo nemwana but paakauya akauya achizoona ivo nematambudziko. Zvikanzi vari kunzi havana kodzero havasirivo but havasarudzwe neni. Muchembere vakauya ndio vanosarudza saka vari kutozoona kuti munhu wavasarudza haana kodzero saka vanofanira kutsvaga munhu. Muchembere ari kutaurwa asi ndiwo bere tika ranga richauya saka uya katozobvunza kanzi bere riri kuuya panapa ndiwo muchembere. Zvikanzi muchembere vari kuuya panogona kuti vaya sekuru vari kutaura pamusoro pekuti ndanga ndine pfuma yangu ndine zvinhu zvangu kana ndichinge ndakuenda zvinhu hazvifanire kusara izvi hakuna ane zera nazvo ndinoenda nazvo. Pari kuuya bere richimhanyisa nekuruma vanhu tika bere ko vanhu havasi kukwanisa rekuuraya bere. Ngoma KB vakati tika rikangobata munhu ngoma KB bere kutongobuda muyadhi ratoonekwe ratoenda. Saka toita sei amai vachibva varara Sahwira kasvika chipopotera unoona Sahwira ka hazviiti kuti kana iwe ugofa ugosiya pasina vana pano wona vana vako vatori nevana vavo. Sahwira akaudzwa kunzi Sahwira uri Sahwira but ndinorema ndinogona kutosiya pasisina Sahwira. Madedido aya mandoti madedido ndinogona kutosiya pasina Sahwira. Sahwira ndokutiza nekubva parufu attachment venir Sahwira abva parufu. Mukoma KB pane vanhu vanodada nezvinhu zvavo. Sahwira haana kuoneka kubva parufu. Sahwira murume kuti mukadzi. Sahwira anga ari mukadzi saka kana uri mukadzi nemurume wacho unofanira kunge uchimira wepapo. So Sahwira anga ari mukadzi Sahwira haana kuoneka achibvairwa pasi. Zvikanzi panapa hapachina Sahwira asi amai vakarara vakakwanisa kuudza vanhu vangaripa kuti uyai panapa Sahwira aenda kupi. Sahwira atiza right. Zvikanzi tinomudana zvikanzi musamudane ndichamudana ini nhanozoka pano manje. Sahwira hapana kuita nguva mukoma KB Sahwira angadzoka pato achida kuva nekuba kusugarika muchembere vasvika kumbauka tika bere rasvika kumbauka. Ndo pakazoti vanhu ndiri kutaura vamwe vakarumwa nemaronda ava mbuya ndo pakati after 4 days ndiri kukumbira kuti vana ava vapore asi kupora kuchaita vana ava inini ndoda kuenda nepasuru dzangu ndoda kuenda nepfuma yangu handiri kuenda ndega but handizozivi kuti chichi chaitika chikonzero handifaniri kutanga kufa inini. Kana mune mubatsiri wamunoziva itai kuti auye but mubatsiri uyu ndoda kutaura nawo inini kwete kuti atibatsire kubetsirei ndoda kutaura naye inini. Pakadani wadarika vakubatsira kusvika ivo 3 n'anga 2 nemuprofita 1 but vaisanzwisana pakutaura nagogwa mati gogo vane makore mangani 104 104 vaitaura but vaisagutsikana vaingoti kana vabuda panaita meeting nevanhu vari panze vachibuda mumba asi vese vataura nagogo hapana tero akateresana nagogo because gogo vakura vanenge vakaisa musoro pasi voice ndo yamainzwa kuti pane munhu right. ndobva kwazoenda mumwe akasvika ndo pakaridzwa mhururu nagogo akarara imomo zvikanzi tawirirana ane kodzero yekuti zvinhu zvangu zviende asi kuchaenda zvinhu zvangu muchazviona asi kwazvinoperera hamukuone. Ndo pakanzi vakarumwa vaive vari kups zvikanzi ngavauyo vachibva vapinda mumba kudaro zvikanzi izvo nemubatsiri ndoda kuti mangwana makuseni panga pakutodzorera zvipfuwo zvise zviri panapa mudanga nokuti chipfuwo chinofanira kuturwa chichibva mudanga. Zvikanzi kana ivo kana zvangobuda zviite mangwana makuseni ndo pakaenda kunoturwa mbudzi mudanga
mbudzi peka tura mudanga mukoma KB yakangoya kamiswa pa ali vana vanga vakarumwa vakati ndende vakagara ipapo hapana kuita nguva zvikanzi ndakuchida kuenda nezvinhu zvangu nagogo mubatsiri ita kuti vakarumwa ivavo vave ivavo chete hatichadi mumwe nekuti muchemberi vanosvika pano saka zvanda kutaura pana panozindira nemubatsiri asi vakawanda vesava mukangotaura kuti muchemberi ari kuuya pana paiko zvinezvo apa miwe panzapa panochowa munhu vanhu vanotisa ndo pavakati zimu koma KB vane wisiwe vanga vainayo kwakutora kuti nditorere bhegi rangu riri pakati zvinhu zviva zvanzi nda apa panga pane wisiwe iripo bhegi ranga riripo chinhu chakabuditswa mubhegi iwisiwe pito ikanzi shedza isabhuku nevamwe vanhu vauye pano vanhu vachibva vaungana zvikanzi munomu hakuna munhu aimuka usiku achienda kwaanoenda asina kudarika nepandiri anga adarika nekupi vari munomu vazukuru pamusoro pezvinhu izvi inini handirambi ndaitoriwo mandoro kwati ende ndanga ndine simba rokuti hakuna mwana wangu airoyiwa vana vangu vakakwana mukavabvunza kana muchida kuti muzive izvezvi vandaibata navo nevandaishanda navo itai kuti sabhuku aunganidze vanhu ndiridze usiku vandaishanda navo vese munovaona kana pito yarira fara mashoko communication yakasvikira kuna sabhuku mashoko aibva kuna gogwa yakasvika kuna sabhuku nekuti vakabva danwa yasvika kuna sabhuku mukoma KB sabhuku ndiye akati sahwira varipi wonai mbuya vari kuti sabhuku ndiyo chikuru mbuya vari kuti nguva yavo yakwana tiri kutaura nemunhu akuenda ndawe kana tawedza uwisi kana kuti pito pano pachabuda vanhu 17 15 20 vari kusara vari muvhileji muno vachaonekwa nevanhu kuti ndo vanhu vaishanda nambuya avo vakomana muka munzvimbo munomo mune vanhu vachagara vasina kusununguka vekungoti kukangomuva doro chete kunonzi ndini takakuona tikumbirirewo sahwiri asati apinda mumba mai vakashevedzera kuti sabhuku ndo mashoko ekuva vakavataura ichokwadi vanhu vanosara vachitambudzana inini ndaenda saka right zvinge zvakadaro mukoma KB hapana kuita nguva ndokubva apinda muchemberi vanhu kuzara dondo vanhu vazara dondo bere raifembedze kune wese akarumwa ndobva rangoita senge rabuda yadhi ndobva radonda senge rafa vanhu raingonzi bere rafa riri apo hapana asvika padhuze bhati rakazotsvagwa harina kuwanika rikashayika mbudzi yange yatorwa mudanga iya mukoma KB iyayi ndo yaifembedza pamaronda vanhu vakarumwa ndo yaifembedza zvikanzi mbudzi iyi izvezvi kana kuri kuti yapedza ndoda kuti muiurayi mobva maicherera pasi ndiwo mbuya vaya asati vafa mbudzi yakagara mukoma KB isina kufa kusvikira anove ndiye munhu anganena somubatsiri ndiye ane zvaakaita achingopedza kuita zvaakaita mbudzi ichibva dona zvikanzi ndokusaka ndati vakapochedza pano vakabuda vakaenda havana kodzero chikonzero neniwo ndiro zvandinotaura zvisingazobudi but hona inini mbudzi yaramba kufa asi mubatsiri uyu aziva zvokuita kuti ite sei ife mubatsiri akaudzwa kunzi iwewe mubatsiri ndikakuti iwewe shoko racho rinodinesa shoko rakaudzwa mubatsiri to be continued. All right. Titendereka timbotengesa tikwanisika kubhadhara mareps. Kuti kudiniko kumubatsiri 11 kudiniko kune mubatsiri icho kwadi muri yesimba pandanga ndave muri yesimba ndanga ndichitaura kuti izvo mbudzi yakanzi izvo kana chinge yapedza kufembedza maronda evanhu vakarumwa na muchembere kune vabere yaizofa asi mbudzi haina kuita sei haina kufa kusvikira mubatsiri anga aripo aita zvaakaita mbudzi payakapedza yakabva yafa mbudzi achibva hanzi ndosaka maprofita nedzimwe nganga dzakambopinda muno ndakava tidzokera chikonzero pakutaura ndakaona kuti hapana patinowirana havana simba asi iwe unozvikwanisa asi iwewe unozvizivawo here kuti iwewe inini handirambi basa iri ndakabata izvo zvinhu zvinowanda zvingasare kuvana izvi zvinovakurira zvinovarwadza ende vanofa nazvo nokuti huroyi yes iwewe unozvizivawo here kuti iwewe neni tiri varoyi kungoti chete huroyi hwako wakasiyana iwe unenge uchirapa zvatinenge tichiisa kuvanhu isu right tichidaro but iwe zvakare munogona futi kuisa kuvanhu nekuti ndimi munozvikadzi zikanzi kudini mubatsiri achuzwa mashoko aina gogo mubatsiri ana kuti mashoko kudavira mukoma KB akaramba kangunyarara akati
no iso andikwanise kukupikisa sichandikula ndechekuti imimi neni tiri kuwirirana kuti imimi pamuri kufa munofana kufa muine zvinhu zvenyu uye zvevana vanofana kusara vari vanhu vakachena kana vachitanga vachazotanga zvavo. Pane shoko rakataurwa nambuya mukoma KB achiti ndakuchitaura shoko rokupedzisira ndiudzirewo vana vangu. Mukoma KB amai vakati izvo inini pachangu vana vangu regai ndikuzivisei ndaive muroyi asi vana vangu ndikukumbirawo azvishandi hazvina basa izvi zvokuroya musabate mishonga musatsvukisa ropa remunhu asina mhaka nemi ndozvinoda kuti musiye kuvana vangu. Hapana tanguva mbudzi yakafa namai ava vakangoita senge munhu arara regai ndingozorora ndiye kurara ndiye kuzorora vachibva kutoshaika. Izvozvi vakatovigwa mai ava vakatoshaika ndezve last week. Ko bhegi rakanzi mubhegi umu ndo mune turusi bhegi ranga rine whistle iri aiwa rakapiswa bhegi rere asi manga mune chii kunze kwewhistle. No iye mubatsiri akashevedzera akati izvo ivo pachavachitaura kuti umu bhegi rungatora senge mwana kwanza rakakura kudarika bhazi ibhegi rine pfuma yese ndo rinoti inini mune whistle yekuti ndikaridza vanhu vanoungana pano nokuti ndacho rine chinzvimbo ndikaridza whistle vakasauya imhosva yekuti wanga uri kupi ende haurege kuuya. Ndiri executive producer. Pakataurwa mashoko ekuti masikati ungave munhu anga achirwara ari kuzikana kuti akarara kana kuti wakarara uri kuchipatara wakapiwa mubhedha asi ndikairidza kunoku unoya kunoku. Muchimuti munhu akapiwa bhedha ari kuchipatara asi ndikairidza kunoku usiku anouya kuno achizodzoka hake ikoko mumupepa semurwere ikoko but kunoku ndapedza naye tinopedza naye. Baba Isabel mataura kuti pane vanhu vakarumwa nebere vakasvika ndivo vakafembedzwa nembudzi nebere kutanga kuchibva kwazoya mbudzi chivananza. Saka vakunzwa sei vanhu ava? Maronda vanawo but vari kurapa kwanzizvo zvaienderana nekurumwa kwavo aiwa zvakadarika maronda chete hapana afapoa saka vakapiswa tiri achitora azogwara akawanda asi mbuya vanorema. Inini dai musina kuita kuti tauwirana zvokuti ngava titaure tise panapa ndine dzimwe nzvimbo dzandaizama asi hongu chinoshanda but mbuya vakarema. Kuvanhu vaitaurwa nagogo kuti ndikaridza whistle vanouya pano vanoungana vanhu vandinoshanda navo vakadzivikanwa here vakabuda pachena here. Zvakarambwa sabhuku vakaramba vakati mbuya vachafa vanhu vachasara vari vapenyu panapa. Zvinoita here kuti tizoti isusu mbuya ava amai nengi baba nengi vakaonekwa kuti ndizvo vanoita zvikanzi chimire ichocho achimire mune zvakanaka tinenge tarasa futi kodzero dzevanhu. Right, hongu sabhuku vakaramba asi vanhu vane kunyunyuta vanhu vane kubatikana kwavainako vanhu vaida kuti uyu ndikatarisa bozhongora fesi yake kuti angasingashandi nagogo here. Vanhu vari kuti kudini zvikave zvifungidziro mukoma KB zvinonetsa kuti uzonanga munhu asi dai vanhu vakazomiswa mukoma KB zvinoita vanhu mukoma KB izvo zvimudzimama vari kugara vashoma vanhu vasingafambi kuenda kumachechi kana kuchivanhu kutsvaga kuti upenyu hwari kumira sei. Kune vamwe vari kutonongedzerwa kunzi problem kumba kwako iri kuitika iya ndikanyemba ndibhozho nguva yaanoridzirwa wisi wovhamira mberi apa vanhu vanotemwa nematemo mukoma KB ndizvozvo vachiti tasviona ichokwadi pakaipa chundura chundura kana muchichibata chimuti kana muchinzwa National FM radio ngatifambei tese timbotsudzura fonai live mutiudze kuti nyaya iyo yataura nababa Isabel munoiziva kana pane zvavasirira kana pane zvavawedzereka mutsudzura kana muchikwanisa kuti bata paNational FM WhatsApp channel yedu aiwaka ingoenda ipapo munolaika nyaya dzatumirwa ipapo musati majoina ka National FM WhatsApp channel ingotumira izwi kuti link pa 0713938538 0713938538 Papa Isabel pano inyaya muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandiroshevedzera kuti mutare kwachigodora mukati mwenzvimbo yakwachigodora muri yeZimbabwe mune nyaya iri kupisa mune nyaya iri kurwadza vakawanda pamusoro penyaya iri kuitika yekuti izvo muna sabhuku mamutare machigodora akabatwa achiita cheupombwe nemukadzi wemunin'ina wake. Sabhuku ava muri yeZimbabwe vanhu vachema vachiti mambo kana dai makwanisawo tibatsireiwo nokuti tinogara sei nasabhuku anoita tsika rekukombesa vakadzi vevamwe.
Sabhuku vari machigodora vakabatwa vachita cheupombwe nemukadzi wemuning'ina wavo. Sabhuku avo pachavo vakambenge vaine vakadzi vaviri kudaro vakabva vaita sei, vakabva vasiyana nemukadzi wavo wani, vakatomurova mukadzi uyu akatomubvisa mazino, ikaita nyaya yaenda kumapurisa. Vakadana nemwe mukadzi wemunhu zvakare, nyaya yakangotongwa mbijana ichibva yasiyiwa. Iko zvinozvi pavanga vaine vakadzi vaviri, vaitora mukadzi wemuning'ina uyu votombobuda naye voenda naye mudhorobha vonosasana vari ikoko. Kana vafunga kuita zvivi zvavo vaitora mukadzi uyu vonomupidza mukadzi muimba yemukadzi mukuru wavakaramba uyoyo, ndo mavanoitira mushoro wavo. Saka nyaya iyi izvezvi yakaendeswa kwamambo. Mambo vakatonga nyaya iyi vakanzi vachadzoka zvakare kuti vaite nyaya iyi, asi vanhu vari kuti ivo manzuro vari kuita mambo kwanzi vanenge Sabhuku asi kubatwa chaizvo, nokuti kana ari Sabhuku vanhu vanoguma vakutya, vanhu vakuvhunduka. Kana vari baba vanotora vakadzi vevana zvinenge zvakaoma, uyezve haisi yekutanga ina kusvika kuna mambo, asi ko zvinozvi zvakasvika kuna mambo kwaipa akadzokera kuzvinakangonzi iwe uri munhu mukuru, uri baba munzvimbo, unofanira kuita unhu hwakanaka, saka dzokera unogara nevanhu zvakanaka. Isiri tarisiro Baba Isabel, mati ichi ndechekupi chii chakaitika pachigodoro kwamutare. Sabhuku vanodanana nemukadzi wemuning'ina wavo vakatotorana naye. Iwo Sabhuku vanga nevakadzi vaviri, mukadzi wavo vakamurova akakuvara akaenda. Imba yemukadzi akaenda iyoyo ndo yavari kushandisa kunopinda nemukadzi wemuning'ina. Muning'ina aripo akatema Sabhuku akaita sei maronda izvo umwe mukadzi ndiye akatema akashakasha Sabhuku kuti watora mukadzi wangu. Ko chii chakaitika kuti mudzimai wemuning'ina azotorwa naSabhuku? Anokombisa ndo unhu hwake. Ende ndakataura nevanhu vanosvika 16 vanoti Sabhuku ivavo vane basa, vanotengesa masensi neminda yevanhu, havana chave nacho, but mari idzodzo ndo dziri kukombisirwa vakadzi izvozvo, right? Ende kutori newa vakadzi vakatoenda nekuda kwaSabhuku. Saka vari kuti ivo dai mambo atibatsirawo Sabhuku uyu aite, vakaramba vakamuchengeta navo vanenge vachizvisvibisa. Saka vanhu vari kuti toita sei naSabhuku anokombisa vakadzi vevanhu, uyezve nevakadzi vehama chaivo Sabhuku anotora ichikudura. Munhu aunza nyaya ndiani? Hama dzemunhu akatorora mukadzi, kusanganisira vagari venzvimbo more than 5 vanhu vaunza nyaya, kusanganisira muridzi womukadzi. So mukuru wenzvimbo vanovaka mambo vaudzwa here nyaya iyi maitiro aSabhuku? Yakatoenda kwamambo, mambo akanzi vane dhetira vari kudzokera kukoti kudare zvakare, asi ipapo vakanosvika vakanzi uri Sabhuku, uri munhu mukuru, unofanira kugara nevanhu wapiwa rimwe zuva rekudzoka. Saka vanhu vakatarisira kuti pavari kudzokera kwamambo mashoko apa achabuda, uyezve Sabhuku akadai so anofanira kudzorerwa pachinzvimbo, vanhu vakuziva unhu hwake. Kanyamba naBhozho avo Sabhuku zvekutamba kuti vanhu vemunharaunda vauye hanzi 1 vaitya, sezvo ivo varimo mugrupu raitaurwa nambuya hatidi kupikiswa, ndaratidzwa muDeniros Wilbonis Paul Rikitipo. Ndichabvunza mukoma KB, sowe riri kumabvuku kumabvuku 10 off risadhi rekuEpworth ndo kune jongwe rinowanika pasowe. Saka ndichabvunza izvozvo kunzwa kuti grinder achiri naro here, nekuti ndakapanzi pagrinder, right? Panonzi pagrinder, okay, pane jongwe. Sabhuku wepachigodora itori ndururani. Mukoma Kanyamba naBhozho ngaatorerwe nyembe ndinonzi Godfrey Chamoto ndiri paStepford. Nyembe dzinopiwa maSabhuku dzinobva kupi? Kana okay, ihurumende. Nyembe dzinopiwa Sabhuku, yes. Anogadzwa nani? Process yacho mungaiziva here kuti zvinofamba sei? No mukoma KB, chandoziva ndechekuti vanhu vakafanana naDA vanowanikwa panzvimbo ichozo. Mambo zvakare aripo, zvoti zvinofambiswa sei, asi chatoziva ndechekuti mukuru waSabhuku ndi mambo wake. Mubatsiri uyo ndomudawo itapfo kuna Bhozho gogo avo vakagonekwa ndinonzi Teddy paDZ extension. Sabhuku avo ngavasungwe. Saka vanhu vangani vatorerwa madzimai naSabhuku? So yakabuda iko zvinozvo vanotaura kuti kwanzi namba yakutosvika kuma5 asi yasvika iko zvinozvo titorinawo makadzi vakatoenda, asi munhu iko zvinozvi atorerwa mukadzi izvezvi
muningina ndoza zorwadza vanhu vakawanda asi nyaya iyi yasvika kwa mambo. Kanyemba na Bhozho handidi zvangu zvekutaura zvakawanda pamusoro pagogo avo yaiva nhungasi okay message yacho iri kumveseseka rini bwino. Bhozho hanzi devedzera tapiwa chikomo mutumbi 3 padzandura muno Maseke Sabhuku vepachigodora avo hanzi havakodzere pini ngaitorwe. Yes, anonzi tapiwa chikomo. Rikitipu. Morning Kanyemba na Bhozho ambuya vekwachundura avo vakanyanya ndasibudza maoko bheta vakaenda nezvinhu zvavo ndinonzi mai muchenje ndiri paGlenwood Park. Right, Zimbabwe ndabwe ziri kudiyana kasebere akataura kuti inini pane zvandakabata endi zvakaoma zvakakura zvinenge bhazi asi zviri mukabhegi aka. But muchembere tiazoita machembere maviri kapa. Kuna muchembere mbuya. Iwo mbuya wavaiti zvakare pano pachasvika muchembere rinovabere. Ku uyu mati Sawira ari kupizvo zvekutaura kuno. Sawira akazenge apo but akakula baba. Akakutoudzwa zvokuita. Sawira paakatiza padatawa chedza kunyumba pakanzi nagogo haiwa achadzoka zvake chichakaitika iko akatubirwa muchembere kudiko. Paita munango vavaisabhi utaura nemutereri manyama. Zimbabwe hello. Sorry. Regai katedze kubata zvekare kamwe mutereri tizike kuti hello Zimbabwe. 0713938538 0713938538. Hello Zimbabwe. KB. National FM hello. KB. Yebo. Sabhuku hapana munhu achakwanisa kutongwa nenzenze yakadaro. Sabhuku mati kudini? Apo Sabhuku kuti vakadzira vanhu avo. Aiwa tiri kuitei ngavabva pachigarapo. Saka vanhu vemunharaunda voita sei? Vanhu vemunharaunda voita sei kuti Sabhuku abve? Kabhozi kuona pausabhuku vanofambidzana nange vari 2. Assistant wacho ngaamenda uli ngaamobva ngaabva atobvira atu abve ipapo. Because hatina zvatiri kuita uchanditonga chiwo uchitora mukadzi wangu. Saka hatina zvatiri kuita Sabhuku ngavabve. Vaende. Aiwa ngavaende. Vachatongani. Tiri kutaura nani? Na boss kuzo pafiyo. Atikaye plus 263 mama Isabere. Hanzi hapana anofana kutongwa na Sabhuku. Saka Sabhuku ngaite sei? Ngabve. Yes. Hana kunaka. Unomira sei uri mufundisi uchiparidzira. Ine ndi mutungamiriri wekereke mukoma kepe. Ndinotungamidzwa chikonzero vanoona uchene hwangu. Ndikamira so munhu wese andopora nekutarisa. Vamwe Bhaibheri shoko raMwari rinoti vamwe vakaporeswa nekutenda kungodarika pamvuri chete kuti ndadaka nepamvuri womufundisi wangu Bhozho atoporeswa munhu. Kukana usida kutendeka. Panofana kuti patorwe matano. Sabhuku akadaro ende kune vanhu vari kushandisa zvinzvimbo mukoma kepe. Ende iko zvinozvi vane tsike kutora vakadzi vehama. Tanga tiri kumasendera uko. Kuchitsungo yakansela. Right. Wokutora kuti mukadzi womuningina futi. Iye akatombotora mumwe. Uye atori mane weumambo. Akambotora mukadzi womumwe. Iko zvinotora mukadzi wehama zvakare. Vachishandisa simba rekuti ndine chinzvimbo chokuti kana pane zvinoda kuitika munozoungana kwandiri. But tine vatungamiriri vari kumusoro vanoti kudii vakanzwa kuti vanhu vavakagadza ndozvo vari kuita. Ndosaka pane ma-DDC vaizikana kunzi DA kudhara. Vakunzi DDC District Development Coordinator kana sikakanganise. Saka vanhu ivavo vanenge varipo kubatsiridza vanhu vemunharaunda kana nyaya dzavo dzisina kubatwa zvakanaka naSabhuku nakansera pamwe chete namambo ivavo varipo kubatsira vanhu. Kuchechi kwangu ndinoti mukoma kepe kana nguva yekuti vanhu vakunamatirwa dhimoni rabuda paya anonamatira dhimoni muzwi wedenga anove akatakura mweya mutsvene. Ndikati kudhimoni ndikati ndikati buda nezita Jesu. Dhimoni rinofana kuchema kuratidza kuti ratsva. Andimanzwa? Ndikakurinongedzera ropa kuti baiwe
baiwe because iratsva mukaona dhimoni kati richisekerera richadhivanza richavakajaizare kufundisika chorai dhimoni nemufundisi ari kunamatira mavagarisa pasi vanamatire vese vakafanira panze ndauti ndibude panze ndabira padhoo ndobva ndaona panze apapo inatiziva panze apapo saka paneyi paka Murewa ndine nyaya iri kurwadza muri yeZimbabwe iri kune imwe nzvimbo iri kwaMurewa nezuro kumapasi 3 dzemasikati kune vana vakapiwa ngoro nemombe vari mukati mekufamba vachitinha mombe dzavo vari mukati mekuenda. Chandisiri kuziva pana pamuri yeZimbabwe ndechekuti vana ava vanogara vachifamba nemombe dzavo nengoro yavo asi nezuro kumapasi 3 dzemasikati vari mukati mekufamba nengoro iyi mwana komana ane 7 years ngoro yakabva yabheuka ndokubva yakwidibira pasi mwana achibva arohwa nengoro achibva atotisiya. Izvezvi mukaenda paWhatsApp platform yedu munoona zvakaita ngoro nemombe nokuti ngoro iyi yakati overturn ichibva yatokwidibira pasi pavana vaviri vanga varipo wani mwana akakwanisa kutotemwa nengoro iyi achibva atofa nematambudziko. Mwana akatemwa nengoro achibva afa. Mwana komana anga akura 7 years. Manga mune vana vangani? Vanga vari vaviri, umwe wacho kakasiyana 10 years. So ngoro vanogara vachifamba nayo. So arisi kuziva kuti mombe dzakavhunduka dzikamhanya reka kuti kukanganisika kweroad asi ngoro yakatodwa. Zvoti makatoenda paWhatsApp platform yedu mukwanisa kutoona zvinhu zvakaitika ipapo kusanganisira ngoro yachona zvinorwadza muri yeZimbabwe. Izvi zvatori matambudziko. Zvakaoma kune vese vari kudaka kupenda pamwechete nekuona zvinenge zvichitumirwa paNational FM WhatsApp channel. Hazvinetsi ingonyora izwi rokuti linki muritumira pa 0713938538 0713938538. Natasha achakutumira ika link, akutumira link kudaro munoklika moenda pakanzi view channel, moklika moenda pakanzi following, moklika then makutofollowa makutoona ka zvese zvinenge zvichitika ipapo. Yes, mapicture engoro yaka overturn yakadona yakauraya yakamwana itoripo kapa channel ipapo. Manyai ko mumwe mwana angari mungoro ari kunzwa sei? Aiwa ari right, ari kukanganisika. Atori right, iye chite ndiye akakuwara. Vana vanga vari mungoro, vana vepamba paengoro ipapo. Pamba pengoro ipapo mukoma kebe. Hey, saka kuti chii chakaitika naibaba Isabel? No kuti mombe dzakaita dzinovhunduka kazhinji dzinoda munhu kumberi. So andozotsvakiridza kuti dzakamira sei. Ndichazoda kuti mukoma KB tibatsirane kana muchirangarira nyaya yambuya yokuti sabhuku unofanira kuti uye kumba kwangu avakazooneka vaine mbiya yanga ine tsanga dzichibage dzichinzizo. Tsanga idzodzo inhamba yekufa kwevanhu. Right. Mashoko andiri kugamuchira pana pamukoma KB mukoma nemuning'ina nambuya ava vatitira navo isezvo ava. Saka mwanasikana wavo ati kana mazowana nguva ndinogona kukupa irondedzero bhozho hauna chawataura. Hapana kwanza usati wasvika pahafu wanga uchitotanga nyaya. Right, titendere pari zvino Zimbabwe ndikachida kundibata munondibata panhamba yangu muri yeZimbabwe inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Tapota musabhipa sapita Zulu po rikiti bo.